Oh yeah. Uyai guys, uyai. Uyai guys, andina time guys. Andina time. This is 5 o'clock. Ndine 1 hour. I'm just gonna be here kushikira 1 hour ndo vandabva because I need to go kubasa. Ndifunga kubika ndoenda kubasa. Saka ndine 1 hour kusvika 6 o'clock. Saka tisi kutora nguva tiri kufamba guys handei. Ndatongobva kugym izvozvo ndatongobva kugym. Ndatirega ndisere ndakavata guys. Ndazviziva kokuti asi guys munoda kurohwa. Mom right. Guys, show mungati phone out kwa simeni uya ku live. Hey guys. Show mungafona muna ndakavata muzopinda kubasa usiku mofona ati sisimeni kwa muri ku live nguva ini ndakakudza kuti ndikuinda kubasa usiku guys. Ndiri kushanda. He? Guys, msadari mimi mauta dziva zenyu usiku apa ndakagara kubasa kundiri mahobo. He? Guys, aiwakana. Musadaro ini. Da. Kana. Shawa, ndapesana dzimafoni yangu guys. Ndapesana dzimafoni guys. Ndadzimafoni yangu dzimafoni kati yezvo. Kufona sisimeni makati muri kuya pa live mukengwe kungodaiso chikoti sigani but hope chikoti washu. Mumafona futi. Wotokuda 40 pamukuda sisimeni changu tamira. Ne mwari. Kati mbo block off. Where's my business pana? Business venera munoda guys imimi muri kuchange manje munenge muchivata munenge makunopinda machira morara inini ndinenge ndakubasa kondiri mahobo anti mazviona asi munenge mani disturb saka munoda ndivate kubasa ndidzingwe basa ndokata kubasa ndodzingwa kubasa kwanzi kove kwabuda makorokoto kana abuda handizivi asi ndaziva handizivi tobva kujima sana kuenda pa social media pa Facebook nangokanda video ya Java ya ndobva ndaningirira ndadzokera kuvata aiwa handizivi kana abuda makorokoto ngachitega kuba kana abuda plus ngaunganze mari ape vanhu mari kuti afambe zviri free kana abuda aiwa anodeserva kubuda guys he deserves also freedom but ngachiita right nevanhu kuti zvinake ngachiita right nevanhu kuti zvinake totokufarira welcome back Vekolupa welcome back boss totofara kuti wadzoka si de achita kuti agone kuti awadzane nevanhu kutaura navo chete so that he is free animona afambe zvakanaka pane panga chagara mudani kusingaperi akodzera kubuda but vanhu une vanhu vakamumirira apa so guys aiwa musazodaro guys ko ndinda kubva ngozoti kana ndichingo katendobva ndadzima phone yangu because kana nditongoti chivotobva ndadzima phone yangu because akana haiwa kana guys kana haiwa kana guys maitenya atomboiti hayo maitenya atomboiti aiwa but chera really ghost but he deserves kubuda anokodzera kuti abude kuti akwanise kuti adile nevanhu vake ari panze kuti aite freedom mwana mudiki aiwa Pamela kana kana Pamela aiwa
ndechidzoda kubasa mima vatsangano chifonegwa kona chikona haiwa kana guys mana mudika pakuita life yake ngaabude asi aite right nevanhu adzidza ngabude right guys. Zuva rangu rakanganisika panapa guys. My day has been ruined. Zvokutodaro zvokutoti ndandichida kuti asinda ndazvudza ngati you know what dzimwe nyaya tongozozviita. Anzi live yamakati promisa zuro ndiyo here. Ndakakupromisa video ya Java yandinayo iyo ndaikanda kuseni. Ndikumana novata taikanda makuseni nanovata nyaya ya Java because ndachitoza kuti ndikangoikanda Pamela chazoitora ikanda kwake. Iwe Pamela ndinongopa Pamela pamwe ndozvanizongohakirawo ndinongoti Pamela apota achitora because Pamela is monetized anyway. She's such a blogger. Blogger anongotipo you know. Guys, ini zvavheko handizvisa nibvunze zvavheko kuti abude. Ina I don't know kuti abude. Ndakukudzai pandai zvokuzoti kwazi Maria yazongendiswa nhasi here kana kuti yazodii zvahandizivi. Ina ingokudzai ma-updates emukoti nokuti mukoti umu ndinenge ndine vanhu vemukoti vanenge vachindudza vari mukati mekoti. Zvokuhobuda kwakandambobvunza ina handizivi. Kana abuda tinotomuti welcome back. Agona abuda kuti aite right. Mwana mudiki guys. Hatingati ngaindeko afireko kuti adi zvadini akauraya munhu here. Haana kuuraya munhu. Asi anogona kuita right. Akatodzidza. He can make things right with people and start afresh. Anomaona. Saka kana abuda agona anoziva kune vanhu vake. Iye kana kangwara akanzi asaita in contact nema witnesses anongotsvaga vanhu vachitamba front votaura nevanhu andika vowisana life yake yoenda mberi otanga kuita zvinhu zvake simple. So guys andina kubatikana zvakanaka anditika hoyemba asaye mabhonzo ari mumbasada avasati vauya mai vari kuti kubasa kwakuri taiti kuda mupa weekend murume vasingadi kuda murume wavo wasingaendi kubasa anditi ababa venyaya nezuro vari kungondibata chingoti mapurisa aufa but guys zuva rangu harina kufamba zvakanaka. Tine mumwe wedu anditika angakaenda kunogadzigwa masiso guys zuva rangu ndo zvimwe zvaita nditozovata wese because stress yangu haitani kushuta guys. Stress especially munozani inini ndofunga I'm not normal guys. I am not normal kutaura chokwadi handisiri normal. Social media yakatondikanganisa. Munozani ndinotobatikana nenyaya dzevanhu like pakaitika nyaya ndichitofunga kuti zvichanoita solution inofanira kutodzoka yakatonaka chete hanomaona pakatoitika something chinenge chiri opposite zuva rangu ndobva ndatopinda mumudhu ndotoita depression. Handizoti ndiri right here guys. Ndotoita depression nenyaya yemunhu hanomaona ndotoita depression nenyaya yemunhu ini ndisingazvitondinetsa muzoti mukaya muchiti kwai ndatukwa nanhingi ndotoseka kuti haiwawo kutojaira zvisina basa zvisiri normal zvokuikwa wanga chitukwana ndotongoti mheno kuka zvinana nebasa rese handichina kana handakana dhiri nazvo but nyaya dzevanhu dzondiita kundibata kusvika pabhonzo. Iyo inyaya iyi yandikanganisa kuti ndanchida kuya palive ndatozorara dzimwe 2 hours ndandidaya palive 2 hours before ndatozorara ndikatanga kuti naye Mwari but why. So inini kuti ndikutsanangurireka but it's not good news guys. It's not good news kuti ndikutsanangurei handikwanisi anomaona chiregai ndidini ndivafonere vataure nokuti ini chero kuti ndichanyanya kuramba chinda navo mberi ndoga ndandotobatikana zvokutodaro andimaona ndandotobatikana. So regai ndivafone ndive guys chimbombire kundibvudza zvavheko mani guys chiko handizivi zvavheko nemunomutsvaga kupeji kwake kwenda handizivi zvavheko ndinongokupai maupdate ekukoti zvokuti azobuda haana kubuda inangazotevereri kuti vabude kuti haana kubuda handizviziva ndine nazvo ini guys. Tongoda kuti aite the right thing nevanhu kana achinge azobuda chete. Zvinhu zvakaona kuti abuda kuti haana kubuda I don't know guys. Nditsvage nditonenyaya itori stressful chaiko inotori stressful kwete nyaya dzisina basa idzi dzana vheko. Tine nyaya itori panapa iri serious iri stressful. Zvana vheko zvokutamba izvo. Tibatsirewo kamati. Tibatsirewo mati, tibatsirewo. Hi my sister, how are you? Hello. Hello, Maswera say. Tafera Maswera say. Right, ndiripa live. Sorry nangufona. Ndiripa live.
ndambotaura nemi earlier on pandichibvunza kuti mafamba sei paya kudhara kuchipatara ndikatadza kuzoyatsopedza nyaya nemi because ndandashungurudzikawo hangu mbijana but iko ndizvo ndiri palive toda kuti sezvo nyaya yacho yakatangira pano pavanhu toda kuti vanhu vanzwewo feedback kuti mafamba sei anditi makabva kumapassport mukaapply passport yenyu mukamukira nhasi mukaenda kunotoni mafamba sei ndasvika kunotoni ndobva ndachekewa nemadoctors acho ari ikoko vakabva vandiudza kuti izvoni ziso rimwe racho ratofa richashandi pressure iri kuuraya maziso enyu because risingachashandi racho rine 64 rimwe racho riri kushanda racho rine 56 saka vari kutondoudza kuti iro racho mokwanisa kungotoriruza kuti kana kuti mukasashandisa mishonga yacho iyoyo yavandinyorera yacho but ndatenga mishonga yacho iyoyo saka ndabva ndabvunza kuti ko hazvikwanisiki here kuti mundiite surgery sezvo glaucoma vachimboti surgery netakatano surgery inogona kutowesena ndozvavataura vakati izvoni ndishandise mishonga yavandichinja because pane ndaishandisa South Africa ndatovaudza kuti ndoenda ndichishandisa zvikanzi yanga iri correct asi mugaiti kuchinje tikukuitisa iyi after a month modzoka kureview musi wa11 March saka iro rasara racho nairorero rasara racho irorero pressure yacho iri kunzi yakaita sei pressure yacho ndo iri kunzi iri high 56 hanzi totarisira pressure inotanga kana kuma 13 12 saka from 13 muri kutaura kuti pressure iri kunzi ine 56 iro 1 iroro racho iroro ramuri kuonera mudhuze iroro ndo rine 56 yo saka kwanzi pressure iyi inokonzerwa nei iyo vari kuti kwanzi bozi wandisa kucounseling vakanditi maziso enyu ane mvura yakawanda and mvura yacho iyoyo yaifanira kuti ifinge ichiflashika ichibuda ichiita sei but haikwanisi kubuda because mapaipi akabloka here mataurira vazviita menoti kana maveins kana chii handizivi kuti chii chachitongochitiva makutaura hapana kwairi kuenda saka inenge vatori pamufananidzo webhalloon vakati munoona kuti karifuridza mweya uyo hauna kunoenda but unobva wakufutisa bhalloon reya tichingotenderera mukati saka hanzi ndozviri kuitika pamaziso enyu saka pressure inobva yakuwadza rutsinga here dzemaziso kuti abve aita sei atadza kuona ndozvavari kutaura saka in other words hapasisina hope iripo kungopiwawo mushonga kuti muchase paserero but hope chaicho yekuti muchazonyatsokuonawo muchifamba mega hapana aiwa hopu vari kuratidza kuti pane hapasisina hanzi nekuti saiti yagara ingoripo iyoyo nyange mushonga utakupa hanzi hauwedzeri kuti munyatsoona asi unongoti maintaina iyoyo yamuri kuonera padhuze iyoyo chete saka imi mafamba sei kuenda kunotoni madii mafamba sei pandaenda kunotoni ndadatomuka kuma4 ndaperekedzwa nefriend yemunin'ina wangu ndiye akandiperekedza futi kumapassport because zvinhu zvacho zvinenge zvichitongonetsawo ozononga uchitoona soti unonga uchitonetsako vanhu saka ndangoti angu chero ake friend yake yacho iyoyo atongoro nemoyo wakatongonaka ndikatobereka mwana musana achitondibata ruoko bese kusvikira tichidzoka kumapassport kusvikira tazoenda futi kuhospital nhasi atomukira kaya akanditora tikaenda saka anga atoti chiripa pamunozi kureview pasho ipapo ndinokuperekedzai futi and ndiye futi andichandokolekta zvepassport naye ndiye ari kundibatsira iye nozive ukama vacho hapana kana wani anombotoda kundibatsira right saka pakaipa guys ndo patiri panapa maziso ndo paave guys tatine hope yekuti tochaitwawo operation kanzi ngavanoyereswa imi guys musadaro imi kwaichi
unopenga here saka kuti tipengera pano kana rine mbavha gurupu iroro gurupu rakavhugwa suro iro gurupu rakavhugwa suro rebhotswana iroro rakavhugwa suro unono kana mune mbavha zvengo taura kuti ningi mbavha muudza madivini gurupu rakavhugwa suro rebhotswana rakakandwa lingi suro ndora unoti kwaitisi vamwe achasunga nonga titosungwa tichisungirwa kuba tosungirwa kuba kupi takambobirani ukwane iwe tokubloka pano kana kuti tsasanimba zvawatobva kubva kwawabva kwazotudza tuna nebasa rese wadi kungodza madhimini ariko kuti maipinda mbavha muno uyo munhu imbavha kuseri wobvisa munhu he wadi kungodza madhimini uya kuzitaurira pane zvotwa he gurupu rebhotswana kwaita gurupu rakavhugwa suro unozidzoro unoda kutudza izvo zvaunoti nei serious matter panapa tine nyaya iri serious panapa paiti kugwana yemumwe weda asingasaoni ari kuita bova oda kutudza zvemagurupu ekubotswana zvine basa rezve gurupu lagurupu panesu vana vamai havanochengeta negurupu rebhotswana he vanochengeta negurupu rebhotswana oda kutudza zvegurupu rekubotswana zvine inesu pana zvegurupu ekubotswana zvauda kutaura izvo zvine relevance yei panyaya ari kuona tichitaura panapa zvine relevance yei zvine relevance hausi kuwatsitsi kuti umwe mukadzi ari kuita bofu panapa she's now blind munhu angashandira vana vake kuSouth Africa ukashandira vana vake single mother ashandira vana vake kuti vararame nawo hapachisina ashandira vana vake uda kutotora zvegurupu iwo unongati gurupu chera pamaziso aya gurupu richadzosa eyesight yavo uri zibenzi remunhu haunyari sho ndozvaungaya kuzotaura ushaya zvinhu zvekutaura zviri nani ndozvaungaya kuzotudza izvozvo kuti kwai kugurupu chii chinoi gurupu rine basa regurupu zvinhu zvamunokoshesa zvinakana nebasa rese gurupu rine basa rei tikuchema nenyaya yemwe wedu uyu kuti izvo right now hatitozivi kuti tomukamfona chiti kudi because haachatooni vana akasiya uku kune vana vadiki vakasiya kubotswana uku vasikati vari kutotarisa kuti mai vari kuuya mai vari kudzoka vachiona haachakwanisi kushanda iwo uda kutaura zvegurupu rebotswana kuti kwai muchasungwa saka my sister what's your plan now because izvi ndo zvaitika panapa uri kunzi udzoke kureview musi wa11 anditi apa vana what's your plan my sister nandichaziviwo guys what's your plan inini plan inini handina plan yandingataura because ini ndachifungidzira kuti zvinhu zvichandofamba zvekuti ndikakomidza kudzokera kuvana sezvo ndakangovasiya vega ende nzvimbo yacho inenge ichingodawo munhu mukuru aripo saka muri kunzvimudzoke musi wa11 saka muita sei handisi kutoziva kuti ndingaita sei handisi kutoziva kuti ndingaita sei munhu anenge asina kana plani kana kuona kwacho ndisingaoni tozivi kuti ndoita sei ndaitofunga kuti pamwe ndachasvika ndikaita zvikabva zvaita ndikadzoka ndichitozvionerawo ndozvanda ndakatarisirawo guys murikuona zvikuitika panapa murikuona zvikuitika panapa chero mukati ngavachinje vaende kupi kana kuti kupika madokta aya handiti same doctors madokta handitika atoona izvi madokta kuchipatara madoktas emaziso kuri kuinda vamwe vachidzoka vachiona handiti saka tingatosara tichitozvinetsa nekudinika ndio ripoti yabuda kwadokta ripoti iyoyo inogona kunobuda kwadokta futi kumwe because tine vakaona including chembere handimaona dzachembere mbuya vaobi vaya vakaenda munhu mukuru chembere yatokura vakaenda vakanogadzikwa maziso iwayo vakadzoka vachiona apa tiri kutaura mai mune makore mangani maziso 42 tikutaura muna ne42 asvika ipapo pasame hospital akaudza kunzi maziso hapachina vatoramba kuita operation chero kuSouth Africa pandakamboenda ndakafunga kuti pamuda vekuSouth Africa pamwe ruvengo musi wa24 December ndakaenda ndikandokumbira futi ndokumbirawo kutransferiwa kana kunoita kwacho ikoko ndindoitwa surgery vakaramba andi unoona ende chanindati nditenda kutaura hangu iko zvino chitoti ndive waridzire chekuti munoiswa kucounseling kunodii guys counseling kumasiwo unoiswa kunodini kana uchizova paine hope yekuti masiwo anozogadzika counseling ndeye toziva tisati guys kana uchiiswa kucounseling anditi unoiswa kucounseling because vanenge vachitokucancela kuti vari kuprepare zvavanenge vachizokuudza zvekumberi anditi maona atapiwa madhiva avo semadokta tikutaura gura matunhu nemadokta ariko semadokta ose
machine imwe chete yavanenge vachiona guys. Norton is the best pamaziso zvozikamwa kuZimbabwe yese vanhu vari kudzoka vachiona. Vamwe vari kutaura kuti this condition is not reversible. Inga vari mumwe vari kutonyora one comment section. 42 years she's starting to become blind. She is now blind at 42. Munoona ndatobva ndaona life neimwe area so guys. Ndaona life neimwe corner. Kuti unenge uri mutano uchifunga kuti ndiri right uchifamba uchidai guys. Mangwana unongofuma. She never thought kuti nhasi vanenge vachitonzi amuchakwanisi kuona mati watove bofu. Munhu aitozvifambira achiona achida kubasa achita zvese and everything. Haachakwanisi. Ndikuona kuti kuSouth Africa kwavari kubva. South Africa vakarambirwa operation, kuZimbabwe varambirwa futi different doctors. Saka ndichahwisisi kuti poitwa sei guys. Hello caller. Hello, Sismeli. Mushe kuti sei? Mushe. My sister was exactly like this. Vanga vari kuno kuUK vachingoitawo zvinhu zvokungopiwa magirazi chichi tikaenda kumusha, tikaenda kuNorton. Takambotanga tamboenda kuno umwe kumaAvenues kuAvondale uko. Akanodiagnosa the same thing kuti izvo une buri kubheki kwemaziso ako ndo inoita pressure kuti vanga vatova total nearly blind chaiyo. Ndati vabata ruoko kana tichitofamba cross a road. Kusuka so vaitosuka votosiya masadza munhu ari very smart uya ndopa ndakaona kuti zvinhu zvashata panapa. Ndopa tazorifewa kuNorton tikaenda kuNorton. KuNorton akasvika vachitaura exactly the same yataurirwa maini navo. Kuti my chances are 50-50. Hatifungi kuti chinyi pane chinogona kuitika. Imi vanhu vakatonzi 50-50 muri nani ka ava vana kutoudzwa zve 50-50. Maybe kungokanganisa but pasina hope the way kuNorton zvavaitaura handitika. But ndobva vavapa mishonga iyoyi vakati rambai muchidira. Vakadira for 3 months because vakabva vadiagnoswa kuti glaucoma. Rikanzi dirai for 3 months. Tichingoenda vachingodira vachingoenda. Hanzi unenge uchipula kuti glaucoma iuye nechepadhuze. In the end vakaoperate Sismeli. Vanga vasingachanyatsoona sisi vangu handidi kunyeberai. But iye zvino vari kuona. But how do you force them to operate ivo varamba kuvaoperate? Ini ndofunga vanenge vachida kungoti urambe uchimbodira. Handiti vanzi vadzoke musi wa11. Vanenge vakuonekwa kuti zviri kudini, pane improvement here riri iyo sezvandiri kutaura kuti glaucoma kuti iri kudhonzeka ichiuya nechekudhuze. Saka ngavarambe vachifollowa my instructions, ngavadzoke musi wa11 and the way avanzi vadire mishonga ngavarambe vachimbodira. Because iri wandira Sara, remember rimwe ratonzi totally out. Saka mushonga wari kudira we one sola Sara. Animaona. Asi vachinzi vadira mushonga vari kunzi vanzi ivo pressure yeziso iri pachi 50-50. Ndizvo. Instead of 13 iri ku56. Ndandichikumbira nhamba yavo kuserika ndigotaura na doctor waipapo because ndakazotodiscover kuti ihama yangu. Good. All right. No problem. Imi isira message ku WhatsApp ndikupei nhamba. Ndike machibatsira because it's so sad mufunge. Tinyatsonzwa kuti haufa. All right. Okay. All right. Apa kwanzi vatire kwa Pastor Josie, vaende kwa Pastor Josie. Kwa Pastor Josie uko haungooni. Haungosi kuchongoonekwa free of charge guys. Kunobhadharwa mari dzinonzi dzinobhadharwa uko. Animaona. Kunobhadharwa mari dzinenge chinzi kwaibhadharai mari dzechichichichi andimazvona. Saka vanogona kusvika kwa Pastor Josie vachainda vafanira kutongoti Sunday vaendewo kovanogara pamwe kuda mweya ukamucheno ukavatungamirira vakanonongwawo mukati imomo vanogona kunonongwawo muna vamwe imomo. Mazi anditi muri kuzvinzwa Sunday mutotaura nemusikana anofamba nemabata iyeyu kuti akubate minde kwa Pastor Josie uko kunonzi backgrounds avaya pamwe munonongwawo vachandoziva kuti mushovaona 1-on-1 hamungokwanisi kuvaona 1-on-1. Ipapo ndozvandonyatsosiva. Okay. Kunonzi kupi guys kumagrounds kwavo kuya kunonzi chii kwakuya? Kunonzi chii guys kuya kwavanoenda kunonzi chii kumagrounds? Siyatsvaga magrounds ndokunyorerai Sunday momuka makuseni muchienda. Andizi
Alright. Sandinomuka muchinda ikoko. And saka nevana ngavatariswe sesimeli it is genetic. Hanzi mwinse vana. Kwai noti zviri genetic ndezveblood. Hanza kubhadhari. Bridget, unodamitsa nharo zvandinoziva. Mune nharo. Unodamitsa nharo zvandinoziva. Kumuchechi haubhadhari. But one on one you pay. Ungadamitsa nharo zvandinoziva. What is another certain state takavaisa paspotlight? Asitakaisa paspotlight ban. Muchechi vakaenda muchechi vakanongwa muchechi avabhadhari kunonzi kucity sports center. But zvokuzoda kuvaona one on one you pay. But inenge chinzi mari yenhingikiri yekudzvara here kusidha something like that. Seeding kunoitwa seeding. So seeding ivo ndofunga avatarisi havana basa zvoti imari seeding aunoisa, but maadmin avo anotokuti tipe 100 kana kuti 150 nditaure pano. Maadmin anoti 150 kana 100, but ivo profit havana basa nazvokuti wasidha kana $10 kana $5 havana inazvo izvozvo. Chero ukagona kuti asisi kuvaona chaiko havana kana sendi ravanoda, but ukabatwa netimu rakavapomberedza ine maadmin rinenge chichi 150 100 unondiudza kuti kudi nai tikutaura toziva isu. Maiti safutera ndichikuziva kuti peji rangu ranhingikiri rakabviswa mukaita nharo pano kusvika akabvisa ega peji tikati peji rakabviswa nefacebook mukaita nharo unoonesa nharo tichikuziva ndikatodza navo kusiyai peji rakabviswa rakwini wenyu nadhina. So zvakangoma asi ngavangotira kuenda nesande mweyawo unogona kungoswa kangovanonga. Profit ivo pache zvavo havana problem avabhadharisi ukavabata kudai unotosvika uchitovaona, but nokuti haukwanisi kuvaona direct kune channels pamachannel ipapo you pay. Ndo chokwadi chiripo animaona. So nai my sisters, inini wari yangu majaya vevana vamakasiya kuSouth Africa uko. Saka vana madi kuti vana vatevere kuko kuZimbabwe my sister. Ndedzeni tukuya. Madi kuti vana vatevere. Kutevera hongu vangatevera, but vachizogara kupi handina kwekugara ini kuno. Handina, ndakatosvikira kumba kwemunin'ina wangu ndokwandakatosvikira kuHarare ndichienda kuNorton. Mati? Zvinhu zvacho zvemufamily zvinotonetsa, ndione sekuti zvingaita ini. Vachitomboramba kundibatsira inini wacho murwere, saka kuzoti vazogara nemwana womumwe because nekupasa kwavakaita ikoko vanhu vaidai kana dai vabatsira vakasobatsira kudhara. Mambozama here kuti mubvunze nin'ina venyu kuti mumubvunze kuti saka situation yangu zvayadai saka handichazivi mumbonzana ndichi. Nenguva yeshe kutombotaura yacho ndinotoishayiwa because vanongobuda makuseni achidzoka manheru. Ko pavanogara pakunhingiri kwavanodzoka manheru havabvunze here kuti zviri sei? Hamutauri? Tinotaura hedu asi unonga uchimboona kuti panenge pasina care yakati asi nhai mata kana nditi hamuna pekugara muchibva kuSouth Africa kuZimbabwe muchienda South Africa maibvepi? Inini kana ndichimboenda kuri kuenda kwekungoenda ngonoshanya kumba kwedu kwaMutare ndokwandinongoenda ndongondoona ndochidzokera. Munitotoneka kwaMutare? Saka kana maMutare town kwete imba maMutare, kumba kwedu kubocha cheko. Kumusha. Saka kumusha kukunani? Nokuti munogona kuenda futi kunogara musha kuti vana kumusha kunani? Kune hanzvadzi yangu ndiye aripo because vana vangu ava vaigara namama vangu kubva pakaenda baba vevana ava 2013 ndo pakashayika mama vangu, then ndobva ndazoenda ndakatogara 4 months ndotoshati ndoita sei nevana because vanga vachitoti endai nevana venyu. Saka pane hanzvadzi iripo haidi kuti muuye papapa nevana.
hazvitoiti because zvakatonetsa ndikatozopedzisira ndatotakura vana vacho ivavo zvezvekutoita border jumping navo because vamwe vasati vatombopinda chikoro vamwe vacho vakatotanga kutodzidza kuSouth Africa namba dzidzoka dzandinadzoka dzifana dzodagwa nemadhimini andikutaura iwayo dzikadzifana dzodagwa nemadhimini andikutaura iwayo saka just like handina namba dzaimbori personal number dzavo but dzaudairwa nemadhimini because manje onaika like right now vana makasiya vega mukadzokera kuSA muri kudiwa kuchipatara mukadzokera kuSA ikoko let's say zvaramba zvachose zvemadziso madzokera kuSA kwachona munonodii maaplied because manga makatora vana because maishanda muchiinda kubasa handiti muchishanda imakitchen kwenyu but now purpose yekuti mucharegera vana variko inenge yakaipi problem ndeyekuti ndikavatora kuti kuuya navo kuno apa pavari kudzidza 2 vari pasecondary 2 ndo vapedza va but ndikavatora manje kuuya navo kunoku handifungi kuti ndingazowana kuti mari yeshe yekuvaisa kuchikoro. My sister kuzvikoro zvekuZimbabwe magovernment school adhuri nandi ndinoona sokuti kana muri kunyika kwenyu zviri nani than kuforeign land ameno vana ava vachii vasikana vakomana vese vari 4 vakashayawo musikana panguva yakadai so ndopaunenge uchidawo musikana apa because SA haisi nyika yenyu une mari pekugarapo handina ndongoshandisawo passport zvino passport yenyu yanga yakapera kaizhe takakutorisira inyuwani zvino kana ukanzi let's say handisi kuti ndo zvinoitika kungoda kuti tionesane maall angles pobva panzi nhasi vana vavatobva nekuchikora havachakwanisi kuenda havachakwanisi kuenda vana havachakwanisi kudai hazvichakwanisi kudai vanhu ngavachibva munonangepi ako kunanga ndo pasina zvinotonetsa pamakabva imi muchibva kumba kwendichida kuSouth Africa uko makaenda nevana kawani ndakaenda nevana kawani but ndandangodzoka hangu inini ndichingoona hangu vanhu kumba notikuigona kusara nakubhimu futi vana vanambozobvira vadzokera kuno ini hangu ndaingouya ndichingozoona hangu ndichivaona hangu ivo vari pamba ipapo ndichidzoka saka zvinotonetsa because zvemufamily macho muka zvinonetsa because pakudanisa daizodai ndisinambozosvika pacondition yandiriyo kana dai ndanga ndichizi vanhu vanonzi vanokwanisa kundibatsirawo. Muri vangani kumba kwenyu? Tiri 6. Saka vamwe 5 vari kupi? Vamwe variko kuSouth Africa, vamwe vari kuno kuZimbabwe. Saka vese ava 5 vese ava hapana anokwanisa kuti paite plan yekuti at least amba mumbogara mese like muchingobatsira pamwe chete? Hapana. Pandanga ndichifunga kuti ndokutori nani kwacho ndakauya kuno kwacho kwakatongoomawo kuti zvokuti ndotongobatsirwa nemutorwa. Ndikutongobatsirwawo nemutorwa, ivo vanenge vachiti vari kumboita zvebusiness ravo. Vane imba yacho ndeyavo? Vari kutorenda. Vanorendawo 2 rooms. Akaipa. Hapana kumira mushe. Unoziva kana usingaoni unenge uchingotevedzera zvaunenge wangotaura izvozvo, chero zvamurikutaura izvozvo zvekuti vaive vari kundiperekedza vaive vangakwanisa zvavo kuenda neni kana kuchechi kwacho, but ava vandoti ndo vacho vekwedu ava tifunge kuti angakwanisa kuzviita, angazviiti because pese ndirongobatsirwa nemutoro. Ko baba vevana varipi? Vanhu vari kubvunza baba vevana vari kupi? Varimo muSouth Africa, but problem yavo manje ndeyekuti kubva vanongoita zvongochinja manhamba so nekuti vasinatsozikanwa kuti munhu unomubatira papi because ukangotora nhamba yochinja
kungobva kuma-2013 kwasheko kwendana kana chimwe chanonzi anomboitirawo kana vana kana aichitongoita ndirini kubva vasati vapinda chikoro vanaimo. Saka baba vachitauri nevana vavakomanayo hatitauri navo. Ndozvazvinotoreva because handitofunga kuti plus nevana vacho wandisheti ungati ndiye ane foni. Wani ndiye atori nefoni. Akutaura nehama guys usingatoitiko seta kuti vatengesa. Kutaura nehama totaura nehama titi kudi. Vama tiona dzinobva dzati kweimba makambomba mamuri South Africa apa pane hama here dzamakaudza kuti so vaikucheka iyo. South Africa ndina munhu anga achindicheka ndaichinogara pamwe. Makavaudza here maziso anetsa kwachikona. Vese ndakavaudza vese hapana munhu asingazivi vese ndikambozama kutsvaga rubatsiro kuhama. Handina kana rubatsiro rwandakawana. Rubatsiro rwandakawana kuprayer group. Ndakabatsirwa ndikaendeswa kwaspecialist wekuSouth Africa. Kumusha vari kuti vana kwasikugara hanzvadzi yavo. Saka inini kuti kumusha kwenyu ikoko mukasvika kumusha kwenyu ikoko kwamai kunogara hanzvadzi. Hanzvadzi inini tokudzingai pamusha pamai venyu. Vatori vanhu vaiva kutoti vave vanhu vaiva vanotoita zvemadoro chichi zvekuti asi munhu wekuti kwanzi angagara nemunhu. Bhozi zvakatoitika pandakabva pachipapoka. Aina hangu ndingori munhu ungoti ndogona kungozvitora simbo unongoti okay it's okay hapana problem. But zvinhu zvinenge zvichingotorwadzawo because vana vangu ndopavanga vachingogara navai vangu ipapo kusvikira kwakazoshaika. Ndichizonda tozovatora vana vacho zvezvingonetsekera zvezvongoti ndingoenda kungoti pandiri ndo pavari hapa. Kubva ipapo handina kumbozobvira ndadzokera futi ikoko nevana. Vanotoratidza kuti vanenge vasitorina care kuti endai nevana venyu musasiya vana venyu pano zvichibudikidza futi nevatakabarwa navo munin'ina wangu ari kumashure kwangu. Ndiye akatoavaudza kuti chii usatenda kusara navo because haana chaanokupa iye haana chinhu. Saka murege aende nevana vake anokupai chii. Vari kuti kushanya unoshanya kugara pagariki. Because hadi vanhu zvokushanya for 2 days uchibuda uchienda unoshanya but zvokuti ugarepo ndozvavari kutaura. Ani maona hapana. Saka hamunawo here kana umwe munin'ina kana hama vari kuti imbobatai hama 1 tibve tinzwewo story tinzwewo saidi ravo. Hamuna here imwe hama pavanin'ina venyu 1 yatingataurawo nayo hama itionesewo kuti chokwadi handiziviwo. Ameno because iyeyo hake watirikugara naye munin'ina wangu anotoiziva nyaya yacho kuti iye munhu akatozotibatsira nemari achitori kuSouth Africa kuti vachiuyapo zvine vana vacho kuma kuSouth Africa. Because anga achitoshanda kuSouth Africa mazuva acho ari kuchanda kuJoburg. Ndiye akatozondibatsira nemari yekutozopa nevana kumusha. Muchiona munhu unoti kubva kumusha papo 2013 yacho kutoenda kuchigayo ndogaisa hupfu ndakatakura kubva naho kumusha kuenda nawo kuSouth Africa nevana. Chiri kungoitira kuti ndifane kundobika iwo isituation inenge yakaoma. Inini kubva mutiri kuona kare nakare mamagara muchienda nevanin'ina venyu madzikoma enyu kana kuti ndozvagara zvachingonetsa. Aita tichingotourirana asi kuti manje pangoda kuwirirana kwacho kunenge kungori kwekuwandirana wangu handisizi but ndikwandiri handina problem zvamunova nawo. Ndisingazivi pangoda inyaya yekuti unenge usinawo handisi. Ko mukaenda kwasabhuku izvozvi munomboenda kwasabhuku mosvika kana kumbotanga nekuenda panhadza dzenyu kumusha mosvika kupanhadza dzenyu zvomuriko kumusha mungotora 1 day shamwari yemun'ina wenyu mosvika pamusha munoti hanzvadzi yangu ndauya ndokondichena ndave iyi ini handichaoni ndave bofu timbonzwa kuti anoti chii. Kana kuri kuti zvaramba madha stendi yenyu haina kukura here yakasiyiwa namai. Stendi yakakura zvayo kuti vakomana itu vakangogurirwa nepakati. Yakatosheyiwa. Yakatosheyiwa kudhara vasati vashaika mama. Ko
Like guys, I'm not to see you guys. Mbokira guys, my time in for about 6 o'clock now. Pano. Mbokira you guys. Mbokira you na chance to say. And this is come kind of sabu weni kwa mnoka rankano shika kumshaka kidokumbiro akuchekere padukudu kwa akwanza kuchekere. Anokwanisa. Anokwanisa. Baba vatingavabata kupi madhavana rutotsikirene kuti ndotaka mabata baba vacho baba vevana vatingavabata kupi because baba vevana ava tisi kuda hedu kuziva zvakaitika pakati penyu no toda kuvazivisa chitengoti vana vari kuda okay vana vari kuda hewo ndiyoyo yekuti munhu wacho chero newe kumba kwavo vaitofonera pafoni yangu ndichitori naye aingoita system yekuti akauya akagara 1 year oenda kundogara 1 year ozodzoka ndozvaanga angori saka aingoti kana aenda unotochinja sim card. mada ndoda kuti mudai chimbosimukai neshande mnina muinde kunirikiri hamuna zvita operation saka mari mutinayo chimbosimukai munange pane hanzvadzi mumbonogara nehanzvadzi pasi munzwa toda kunzwa kuti hanzvadzi anopa response kuti chii Response yanga pa hatisi kuramba asi anogona kungopa response iyoyo zvenguva iyoyo chete because ndotomuziva zvaatori munhu uye anongoita chirafu like so asitori munhu wekuti ungatogarisana naye. Chero sisi vangu vakambodaro vanesana nemurume wavo kumba kwavo vakamboenda vakambondogarako ndakangozinzwa vangu vazhinji vakambogarapo but vakatozobva zvisingachatoiti vakatokandirwa zvinhu panze. muri kuona zvokuitika kuri kunzi pamusha apa vakatosheyewa mai vachiripo kuti uyu mukomana pake imba ipa pamusha ipapo uyu pake saka mambanenge akunoti onovaisa muimba yani because naichiga yakuti vakaenda kumusha kuna hanzvadzi andika hanzvadzi ikati chivakira hako apo hanimaona vongopiwa chikona chavo chavanovakira it was going to be better kuti vakwanisa kutora vana hanimaona vakwanisa kutora vana vatora vana vogara ipapo vakavaka chituru chavo chikavabatsira kuti vaite chituru chavo vogara papo vachiita zvinhu zvavo ipapo pakona vana vachiita kuchikoro ende nekondisheni yavo yekuti vana ava vaone vana ava anditika vana ava vamai ava vanogona chikoro zvisingaiti vakatopedza vacho vakapasa asi vatadza kuenda kumayunivhesiti because of mapepa ani muri kuona saka nebhimu nekondisheni yavo bhimu vainopinda straight away yainobhadharira vana ava yainobhadharira vana ava hanzvadzi ikasvakati pakona apa chiisai voida vachiita life yavo vasingaendi kumba kwehanzvadzi vachiita zvavo vari pavo panhenge apa andika zvaibatsira because right now ndakurun out of option like me I'm running out of options kuti zvino panofambiswa sei hakuna vana sekuru razvadzana mai kana hama dzana baba vevana vana sekuru hanzvadzi yamai variko vasara variko wani vari kutiwo kudii ndasati ndambotaura hangu navo because handifungi kuti nefoni vana vari kusa saka mabasa vanomawanepi vasina mapepa vana vavo vakapedza chikoro ava vari kusa basa vacho vanomawana kupi ivo vasina mapepa ndo pane nyaya ipapo konanga ari kuuya nepeji ari kwiri guys uya nemaprofile enyu musauya nemapeji queen v uri kuuya nepeji ari kwiri uri kuuya nepeji uya neprofile yako peji ari kwiri uya neprofile yako kwete peji kwejari kwiri saka imimi madha imimi pachecho imimi mamuchifunga kuti modini machifunga kuti moita sei imimi madha machifunga kuti moita sei atatogwa mama angotaura zvekuti pamuda ndikataura nasabhuku pamwada anga achagona kundipa ndaita vaigona kutaura naye ondipa kana pekuti ndivakira ameno kuti gaidza munozviona sei zvisinani here alokola akwira hello sismeli maswera sei ndaswera maswera sei square ndakachiti kola
vamwe vese tikunzwa kuti havawirirane vakuzovapindurira zvakati wandei. Hapana munhu anozoshayiswa pekugara, even nyaya ikatoendeswa kwamambo because munhu amusituation. I think panogona kugadzirika as well kuti vapiwe pekugara nokuti munhu wese anotobatsirika nekwaanobva. Mafungiro angu. Ameno madam muri kuzvinzwawo advice kuiswa puwa nevamwe wedu. Nokuti pano pamadiaries tikati tiri kutopererwawo ivo hakuna kuti hama saka pakati pamwe vakabatsirwa nemadiaries vachavabatsirawo zvikati munhu nemunhu ane hama dzake ende ane kwaanobva. Tozova kuti tikasangana nematambudziko tiri vanhu vanonge vakaroorwa vakazorambwa kana kuti vakasiyiwa tikazoenda nevana vedu kwatinoenda, at the end of the day tinodzokera kumhuri dzedu. Kana kwasabu kutongoenda nenyaya yacho tongwa mumhuri kuti saka uchingotenderera nenyika honai patori nedambudziko izwewo haachaoni. Hapana munhu angazoramba achingotenderera nenyika. Ende pane vana vane kumusha kwavo izwewo. Mango tisataure nababa vacho vati zvanga zvakanaka tongovanzwawo kuti havana even hama dzavo dzinokwanisa kuzoti hazvishuwa vana vanofanira kuonekwa. Right. Andizivi toita sei guys. Vakwirawo mutauraiwo tinzwe. Mutawana. Hai, sikunemi. Yes, kuri sei. Ndiri ndambonyora kuti izvonini ndairwara nemaziso ndakatongoita kuro kushandisa maziso chaiwo magirazi emaziso. Taurai tinzwe. Hazvibvumiki asi zvakatoitika. Ndakarwara nemaziso ndikatonzi South Africa. Ndakaendeswa kumadhokita akasiyana siyana. Ndakatanga neTembisa Hospital. Ikanditi ndofanirwa kushandisa magirazi iwayo. Mulungu wangu andaishandira wakine moyo wakanaka. Kanditi maziso ako maybe hari magirazi ngatimboenda kumadhokita emaziso. Tikaenda mhino kuti vangani nganasenteno ndaingoendeswa kumadhokita emaziso but hazvina kushanda. Maziso aitoita wese. Ndisitaoni kana ukandoneta dzinokure 40 pasi ndisingaoni. So ininiwe handibhiliva nezvemunhu but ndokwakandiponesa. Ndakaenda paiva nechechi yandevandibushiri ndokubva ndaenda ndanotenga iboi. Saka pane munhu inandipindikwa Nichaima phone. Pananga nefoni nenoise. ndakangoendawo ikoko ndichingotonzwa kuna muroora wangu aipindaiko akati mambodi kuuya kotenga oili iri kuchechi kwedu. Ndakaendako nditori nemagirazi ina handakupinda muchechi handakugara pamachera chechi. Ndakapinda kunze yabushiri yaiva kumidrand aiisapindira ikoko but kwaiva nevanhu vaivako ivo vaingoti ndochechi yake. Saka ndobva watonditi tengai oili chete. Pandatenga oili iya handina kupinda mukati. Ndakaramba ndakamira kunze kuti chechi yacho ndaingochikawo nezvaitawo. Ndobva ndapiwa oili yebva ndaenda kumba bandatanga kushandisa oili yekuisa mumaziso asi magirazi ndisingasii. Ndakatanga kuona chenji neoili iyoyo ndo yakandichinjisa maziso angu. Kusvikira nhasi it was 2021 handichashandisi magirazi. Izvezvi handitomashandisi magirazi. Ndinotoona zvese ndakutogona kuverenga zvese ndakuita. Saka ndinokumbira wangu amai ava kuti ngavasamiri ndechipatara chete. Zvimwe pamwe ndezvimwewo china vanofanirwa kuenda kotsvaga kwavanofanirwa kuishandira pamwe zvinhu zvavo zvinoita. Kuona kuti zvinofamba sei kwatiko. Ngambotsvagawo kana zvisiri zvepabhikiri zvatoo ininoonda ameno pamwewo zvaivo zvakanangara oili yake. Murungu akatondinetsana namurungu akatofanirwa kudzokera futi kotasva maziso. Ndakadzokera ndikanyatsoona kuti ndakugona kuverenga mawedzi ese ndakumaona nesisagoni kuverenga. Oili yacho akashanda asi murungu handauudza kuti ndakangonyanya
handizivi kuti yakaonike here kana taingonzi holy oil hameno kuti yainzi oil ii yange isina zita ndakangopiwa inge mukabhodhoro kaitodhisikitsera ndakabhodhoro kacho. Alright, tichaona kuti seketinoti kusvika kushiri kwacho. Ai kushiri chete kukubvira chero kune vanogona wokubatsira vamwewo vakatenda kutongofamba vachinda ndosaka tati vafambesa kadhi vamboenda kwaprofeti josiko komuchechi navamwe vanogona ngononongwawo. oshiri kunzwa marwadzi avo ndakapindana navo ati kuti inini hangu murungu wangu aitiisa ndinganguva ainditipa kuti saka usipona dropu rekofi radonherako ndikati handisi kuriona ini kusvika azokomakaiwa munhu yatori siriyasi munhu haasi kutoona saka ndokuzwa wangu kurwadziwa ndichimwe pandikubatikana. Alright, aiva maita basa shows because I hope vanobatikanawo. Alright, sharp. Right. Mwakwira ndiani achaure guys pari vakwira paFacebook taurai chinzo guys stop time fama ndinoita umurisei maonero angu ndanichifunga kuti vadii kumboinda pamba pane yazvanzi pamba pevabereki vombogarawo kwema2 minutes vanhu vachionawo kuti vanobetsereka sei ndopavaizovadzinga here ani musha wevabereki ndowegavhumendi vanga vadzinga here I don't know ndosaka tiri kuti vambosvika kovanodota zvadzi chindara kuti havangavazovadzingi because musha wevabereki ndevana vose havambodzingwi. Alright. Thank you Koda. Wachitavaitinzwe murisei madhayari inini suggestion yamama taura yekuti vaende kwasabhuku it's a good suggestion yekuti vakaenda kwasabhuku vanofamba pevabereki vavo ipapo vanotoriwo nesheya vanofanirwa kushewa ndozvandonyatsoziva kwamutare munhu wese mwanasikana mwanakomana wese pasitendi inonzi yamai nababa ane sheye yake plus uyu mukomana mudiki uyu anotonzi abude mukicheni maamai ovakira mukadzi wake kicheni yaamai vavo ndo yavanofanirwa kunopinda kicheni yanga ichishandiswa naamai ndo yavanofanirwa kunopinda vanogara mukicheni maamai vavo kana vachizovakirwa bedroom ravo vovakirwa bedroom vari pamba pevabereki vavo ende nyaya iyoyo kuva vakasvika vakaenda kwasabhuku kana hanzvadzi dzikaramba nyaya inosumudzwa yoendeswa kwamambo ndiri kuona mambo mutasa vari kuitonga zvakanaka saka nyaya yekuti vaende kwasabhuku it's a good one ngavaende vonosvika voona sabhuku ndiye achazodecida kuti woita sei navo otaura nefemili zvoiti. Just 1 minute time. Sisimeni. Yes, Kola. Inika ndava ndichida kubetserawo madhave kwamutare ini ndinotofolowa mabroadcast emachifa ndika ndakaona mweya yachifi mutasa mukomana aidzingana sisi pamusha chifi mukati mutasa vakati iwe uchienda unotsvaga pavako pekuvakira vana vasikana ngavadzoke mumba maamai saka handifunga kuti zvingarambe kuti vaende kwamutare vonoonhengerekemwa kana kukuti vochekerwa mapisi votorerwa vari vakomana vaviri ndo zvandinofunga kuti vanoita kasi imba yamai ndove vanonga vachinzi vadzokere kumba yekuti vana vodzokera kuSA handiononge zviri zvakanaka vana ngavauye munomu handifunga kuti ana bhimu vangarambe ana chii vangarambe kana iko kutsvaga kana iko kana chichero vana vave kutotsvaga stati yavo yekuti vanhu vakwanisa kuti vanokwanisa kubatsirawo kubhadhara vana vamaschools vaende kumberi hazvizomboshayikwi anomaonaavabatsira but kana vari kusouth foreign land takaoma inoshanda kuma-NGO NGO mamutare yavamo NGO handifunga kuti kana komiti yechikoro ikaona vakawana nzvimbo pachikoro chevana handifunga kuti vanogona vakapasa vese vanogona
hapana chingatadze kuwana kudaro. Dai ndichauya hangu kuinboswa unonyatsobvunza madetails avo, noti handifunge chingatadzise ngavaende kumusha vadzoke kumusha, nokuti ndikuona kuti pese pamurikupa suggestion kuti dai vadai havasi kushaya chekutodhipenda kuti vazodai ngavafunge vana kuti vana vachaita sei. Dzokai muzimbabwe mune manhingiri munonyatsogara zvakanaka muchatozoona kuti kuese kwangu akaipa. Thank you, Sis Mary. Right, thank you very much, Kola. Kola, was Sismele maswera mushe. Ndangouyawo neengo yekuti ndaona kunge ari kutya kuenda kumusha. Pane sekuru vake kumba kwakabva mai wake anogona kukochera ikoko mubatsiridza. Munhu anenge akafo muri kuona ndo zviri kumunetsa kuti ndine vana vangu 4 anondigarisha nevana vangu 4 ndiya ndo pari kumunetsa ani muri kuona. Akaenda kuna sekuru wake anonosviswa kuhanzvadzi yake, then wana sekuru wotaura nehanzvadzi yake kuti washaye pekugara. Muri kunzwa here Kola? Ndiri kuzvinzwa. Hanzi mukapotana relationship yenyu yakamira sei nana sekuru? Otherwise munogona kuenda kupochera kwana sekuru munosvisa nyaya yenyu, wanogona kukubetserai. Ndizvozvo munogona kudaro, nangofunga kudaro. Alright, mama maite basi. Alright, thank you very much Kola. Hello Sismeli. Ai Kola, taura ichinzwe. Muri sei madiaries? Inini kufunga kwangu Sismeli ka madha ngavaregere kujamba maprotocols, ngavasumuke voenda kunana bhudhiko kwavari kuti havasi kuwirirana vana hanzvadzi dzavo pabasa, vonanga ipapo vananga ipapo vomirira outcome inobva kuhanzvadzi dzavo, kana kuti vakati garei vokumbira hanzvadzi dzavo kuti ndaichikumbira kuti mukandipawo pangu pekuti ndingagone kuita zvandogona kuita, ndovakawo kamba kangu kekuti ndigare nevana vangu. Handimukuzvona chero vasina maresources ngavangodaro, maybe isu semadhari tinogonawo kuzowana pekutangira, vanenge vaona puhwo kapisika kavo kekuti munongovavakirawo kana karound kitchen kavo vogara nevana. Handimozvona tatisingade case whereby vari kujamba vangotanga kungojamba protocol vana hanzvadzi kuti wakambouya kuno here takakunyima. Andiona ndoita hodo family tati kuda kuchera vachinovaka hanzvadzi dzecho dzitobatsira. Andiona vachitovakirwa vachitovakira sisi vavo vachiona pekugara, because tara chokwadi South Africa right now is not an option. Hakusi kuita kwavo vachagara vari kusvika rini vari kudetsera ichokwadi ngavadaro nevana kuita kwavo. Sure. Plus kumushaka kana vakaenda especially necondition yavainayo Sismelika, bhimu iriko inovabatsira pamaschool fees evana. Bhimu iko zvinezvayanakira kuti even examination fee iri kubhadhara. Hani mazvona. So it's an added advantage. Necondition yavo havambofeila bhimu chero zvikanzi bhimu iri kuitwa chizivano but ivo havambofeila. Because vatori munhu asi kutoona. Handimukuzvona ndofungwawo dzangu dzandinadzo. Handisi kuziva kuti pamuri kuti vana vakapedza ava havana mapepa, vanhu vese tiri kuno kuSA tiri kushanda tine mapepa here Sismeli? Hamuna. Ko vana havadi kungotsvagirwa kana vakatsununguka vaitsvagirwa vapedza vaingotsvagirwawo kana paye zvichigona kuti vangowanirwawo zvimwe zvinhu zvokuita, zviri zvokuti vanokwanisa havo kungovawanira, kana vatadza havo vodzoka kumba. Chiri kunetsa vana ava vakomana handiti vana vakomana vanenge vapedza zvakaisana nemwana asikana kunotinatsa chimatumbi, mwana mukomana anoshanda kai ipapo anoshanda kai ipapo panonetsa, asi vanga vari vasikana it was easy. Pakaipo kufunga kwangu ngavatangire kunana hanzvadzi, vobva kunana hanzvadzi vongonokurukurawo sabhuku kuti ndakadzoka mumusha zvinhu zvakadai vari pahanzvadzi. Handimukuzvona kuitira kuti pavachazokumirawo pekuti vagare pahanzvadzi ipopo, hanzvadzi dzikazooma musoro ndo pavanozoendawo kuna sabhuku, nyaya yokwira ichifamba nemuronga wayo. Alright Sismeli. Unokwanisa vaichinzwe vadonha vanhu vanaiaa saka vadhari kuzozvitorwa nevanhu
ndikuzvinzwa. Saka ndikuti kurikuonawo sei? Ndiri kunzwa zvese zvauri kutaura zvakanaka. Right. Saka towinzana kati mosimuka momboenda kwaMutara, moti mungaenda rini? Moenda kwaMutara. Monotaura nehanzvadzi yenyu. Motosvika kwaMutara mogara pasi nehanzvadzi yenyu kuti mwana mai angu ndozvandare. Unoziva kuti ndine vana ndiri kuSouth Africa. Vana chikoro vakapasa asi kuti iye mapepa havachakwanisi kuenda mberi. Lazina ndichaona ndichakwanisa kushanda. Ndandiri kuti ndikadzoka kuno kumusha vana voenda kunda nechikoro. Handiti. Saka ndandiri kukumbirawo pekuti ndiriwane kudii? Pekuti mundipewo pekuti ndikwanisa kugara. Ndisikuti ndida kupinda mumba mako. Aiwa. Ndikudawo pakona pekuti ndikwanisa kudii? Kugara. Maza mukatsvaka pakona. Tinokanisa chiro zvichida kunzeko zvopiswa. Moitirwa chiturunzi. Mogara nevanhu. Bhiberesa vana kuchikoro matisombokusiyiko zvinezvi muri mumwe wedu. Amboti muri kupanzwa. Saka toda kuva kuti zvinowirirana zvamunoda tiri kumanikidzana zvamusingadi. Iri muri kupaona sei? Handiri kuzvinzwa zvamutaura asi kugarisana naye azvitondoona zvisinanyatsoita. Saka mazvikana musagona naye saka mamuita sei naye mani? Ndachifunga hangu zvekuti Sabhuku akakwanisa kundipa hangu pangu. Munozoti Sabhuku akakwanisa kupai penyu inenge yaanezva kutogadzikutokiriya kana mutsveketopa panenge pane sango tera. Munozoti gonani naye mani? Ndichazivi. Ndikuti tikuagwedza kuti mukwanise kuenda kunoripoterana musina kukanganisirana so far. Handimaona. Ndosati kutaura kuti tiavoide zvokuti tikwanisa kuti mude munotanganana kuenda nekumachief imusina kukanganisirana. Saka modzokera ini kuSA kwacho. Munogara kuSA. Ini ndechingoti chero zvinenge zvangoitika semunhu anesina option zvinenge zvingori right. Aiwa isi tisazama kuuya neoption yedu handiti semadhayaris tiri kubatsirei sevanhu vangati kubatsirai but seriously option yedu haisi good enough for you hamusi kuifarira. Isizve tifu mune imwe option yamuinayo imimi isu tatizama kutobatsira sevamwe venyu vakamira nemi kubva pakutanga but muri kuti zviri timugare saka ndofana tinini poita senoti isu tikukuvakirai hatina tinogona kuunganidza payaperera ufuru mudzimba pandipambo mopinda vambogara but ko pakazomukanopiwa pari pasango pachiitwa sezvi zvamoma mutarisa izvozvo because imi hamuna sendi ramunaro right now hamuna mari yamunayo animaona pamwe mune zviproperty zvamakamunazvo pamwe mune property yemamunaeafrica yamamunazo kuti mudzose mukwidze mudzose kuSouth Africa muZimbabwe tiwane pekutangira handimaona because right now kuti muchi munoenda kumasabhuku deals musina kutaura nehanzvadzi yenyu kwanzvadzi kati wakaitire interest 2%. Handadzi kutaura hangu ndachikwanisa kungozotaura naye izvozvo zvose zvekwaSabhuku kwacho ikoko. So mari kutenga plot ndio inenge sipo because remember avasiwo vega vanenge vaida kuzobatsirwa pano pane vanhu vakona nobatsirwa so atingarambe takazomira pamunhu one remember andiona so ndosaka tati kuita maoption ekuti at least pekuvaka paripo toita makonde kuti tione kuti chavaka 2 rooms yacho yoyo nechiraundi voona pekubikira muona pekuvaka saka zvokuzotiwane yestand tigofana kuvaka hatizokwanisi kune vanhu vakawanda vari kuda kutobatsirwa vakatomira vari mulaini animaona saka ndipandihahwisisi manje because it's like maoption atiri kuvaka ivo vanoziva ufama hwavo havakukwanisa kuti is not comfortable kuti vainde kunogara payadzi papapo chero vari mumba mavo vari kugara nehanzvadzi vari kuti havakwanisi kuti vagare payadzi panenge pane hanzvadzi yavo ipapo saka ndopandasitakira manje saka pochiitwa sei ndopandasitakira ipapo mune nhamba yabhudhera timbotaura nabhudha
ndichaisa avasipa ndoti mukandipa izvo so ndichiita zvanditozotobika panapa ndikunga basa mai manje mukandipa nhamba izvo so ndichitogesa apa umwe munhu anenge achitofona tichitobika ipapapa matona ndatobva kwana ndagarako ndatoita zvokutobika panapa kuti manje manje ndowabuda neta kubasa saka mukatotipa nhamba izvozvo munhu anotokwira izvo so otofona. I understand kuti mafamily mune politics mune zvakawanda wanda zveshuwa but right now imini situation yenyu yamuri manje yamuri imimi manje ndiye tiri kuzama kutarisira kuti tione kuti hakuna tikatongoisei yakadai hakuna matambata muchangono uchangotamba hameno maybe kune kumwe kwamunozonibatsika neino kwava dzenyu kumatotaura kuti no hakuna ndandokubatsirai handiti dambudziko kana wazovakira fukika unogona kugona ngotenda nditi wozovaka ipapo pacho zvozongopa kuti mutauro patoapa ndo zvandiri kutyira chete hapana mutauro unoitika kana muchinge maenda mataurana naye akakupai iye pekuvaka then moenda kwasabhuku sabhuku anenge achiziva zvinenge zvava mabhuku mutauro unenge wavei because hamungati musina kuwana tosina kuenda kwasabhuka ndinendisabhira ndakaita acho tekutanga pacho saka ndechitoona kuti zvakaoma izvi but mazira makaita manga muchiri kuona iko zvinazvo saka hanzvadzi yenyu haitonzwisisi kuti hanzvadzi yangu haichaona munhu atisakwanisi kutonzwisisa kuti hanzvadzi yangu haichaona handizivi hangu I don't know now seems as if there's pane nyaya imwe iripo yamusi kutiudza bata panenge pane imwe nyaya yamusi kutaura chitiudzai tizive kusiya chipangidza imwe nyaya yamusi kuziva chitiudzai chii chakaitika aiwa pamusakaitika zvandangokuudzai zviya chete ndo zvakangoitika chete pana kuma2013 because apa ndenge ndine vana ndo problem guys mimi haichazivi manje kutoita sei I don't know guys kuti amen chidai kuita kwemota nyanga dziri mwenda kupengedza pasabhuku munoti sabhuku tichakupa here but kana akupai sabhuku pekuti muvake imi movakiya isizokwanisa kubatsira kuaka munoti zviri kumeka sei right that's the only way we can help you but kutaura chokwadi timbotisa tichitonyeperana kana kudzana tutusika imimi moita pandipiri mukwatakudariri kunyanza dzenyu kwamutatu because life ndeyenyu izvino tikangosiya togono tonongosiya tinoenda mendelezi dzedu but imimi munosina muri pasitiketi muri pazepo munongoramba makangodaro hapana chaichizokumungani saka papedza tinototora advantage iyo yatitotora panapa munotora advantage iyoyi otherwise kutaura chokwadi mutoramba muchingori pazere ipapo isikangodai tikangoenda zvanopera leti muchize henyu kuti maybe kune vamwe vachazouyawo vachizopindira vachizokubatsirai patinenge tagumira no problem aiwa vamwe hapana saka munokwanisa kuendaini ndinge ndakutanga ndagamuna handimba ndaikwavo modi wandinoenda naye wacho kumba kwacho motanga vataura nemunhu wamunoenda naye hanzvadzi haisi kubuda nhamba yehanzvadzi haisi kubuda guys nhamba ndeyandatama kukumbira nokuti apa ndisivenga makometsi akubva kuvanhu animaona so chinooneka chekuti madiaries pane vanhu vakawanda manje as we said this year ndeye madiaries atika ndeye madiaries gore rino kureva kuti madiaries akawanda ari momo munhu achada kuzoya wachibatsirikana handiti idzi zvezvoriri gore remadiaries ndiri kutoramba vanhu ari kubva kunze vari kuyava muri kudza hama dzenyama ndiri kutoramba animukona because ndikuti igore remadiaries tichange tiidentify madiaries so semunhu watanga takatanga kubvisa kusouth africa tikaisa kuzimbabwe tikadai ndo patanga tasvika animona but handichazi apa ndasvika pakusitaka manje makwira makadiko muchemusei iripo inini 2 cents dzangu ndedzokuti kune munin'ina wedu uyu iye nganyatsokubudirai pachena zviri mupfungwa dzake nokuti apa chero mukamupa advice ndinoona sokuti zvese zviri kutaurwa namadiaries iye unenge asiri kuzvida saka ngatipe zvaanoda iye toona kuti isu tozvigona here kana tatizvigoni
totangira ipapo. Asi kuenda kumusha kwakanaka zvokuti do, because kumusha kuno rubatsiro rwokuti manebha azokusiyi wega pane mujoni. Amenoti ivo vanopoonawo sei? Mother, did you like to do that? Yeah. Inge zvakanaka hazvo. Nokuti tozviziva madha kuti kana Tozviziva. tozviziva mwana wabamba wangu kutiko upenyu hwomujoni hunonakidza stereka apa zvaitika musina kuzvitarisira ndo zvichazoitika. Asiko zvino ngationei ramangwana. Kuti chero ndikada kuramba unless kana mchiziva kuti ava vakanyora vane pavanobata bata mogona kuwana yamarenti neyechikafu yenyu musinganyatsobuda pachena. Hayi, hapana. Ate vakangopedza kunyora last year. Hapana. Saka imimi munofunga kuti mobatsirwa sei? Because ndoona sokuti madiaries mazhinji pfungwa dzawo dzese ari kuti dai mawanapo kugara kumusha. Imimi munenge musiri kunyatsokupada, saka meno imwi chitaurai zviri pasi pemoyo wenyu kuitira kutiko madiaries aone kuti anozvigona here otangira papi pakukwera vanhu vachingotenderera. Aiwa, inini zvanga zvataura zvese zvanga zviri right. Pandakuramba ndekungoti ndiwe pamba ndopataramba chete. Aiwa, hanti apa kwanzi munotanga kusvikira pamba pana bhudhi. Masvikira pamba pana bhudhi zvotangira ipapo. Kana vana bhudhi vataura vavona muono wavo, because chero sisimeli vakada kufonera sabhuku chero ani zvichanzi wambobva nekwavo here, zvinozomira chimiro chakaita sei? Remember kana pane chaitika imimi remember chero pane chaitika mune vana venyu, vana bhudhi vavo ndo vanouya futi first vanotanga kuzivisiwa vamunonzvenga kudai. Ina anoda ndisiri kuona kuti ingava problem hayo kana ndikanga ndapehwa nasabhuku. Ivo bhudhi andifunga kuti zvivanga vane problem semunhu anenge asingachiona kuti handingakwanisi kuvaka pamba pavo. Iko zvino hatingati isusu vangati vanga hamungakwanisi vakapamba pavo. Zviripo ndezvokuti vanongofanira kusvitsiwa shoko. Ivo zvavapindura izvozvo ndozvotofamba nazvo. Ndosandati akambo kana alright, ndakungokata ndakuteerera kumingi vana vangu vakuchema. Katai. Sisimeli. Ndidropei. Iwe. Leave broadcast. Masera ine hangu ndodangopo sisi vangu uyu muono wangu. Sisi ndachifungidzira kuti pari kunzi nhamba apo dai mabuditsa nhamba dzehama 1 especially bhudhi vari kumusha avo vagona kutaurwa navo nasisimeli vane matauriro avanoita nevanhu avo vanogona kuaprocha zvakanaka zvokuti otherwise munogona kusvika muchisvikira ikoko, because apa right now hapana pamungasvikira muchinanga kwasabhuku imi muna bhudhi variko kumusha ikoko. Zvakanaka kuti mubuditsewo nhamba yemunhu 1, chiregai kutsikirira nhamba yemunhu 1 kuti tionewo saidi rehama. Kana ini muningi wangu chero wandinaye pano wandogara naye pano handizivi kuti munoda kutaura naye here kana muchida tatati bhudhi vari kumusha muninda wenyu haana chaanokwanisa kuti abatsire nacho panguva ino. tikuda hanzvadzi yenyu iyoyo ndinoda kunzwa kuti tione kuti ari kuonesa zvinhu kusvira papi, sei ari kuonesa zvinhu. Bhudhi vanga vakanakawo. Ingopa isisimeli nhamba kuseri nyange vasiri pawhatsapp. Ingobudisai nhamba, zvinorerukirawo vanhu vari kubatsira munhu waMwari. Hamene kuti muri kuzvionawo sei, chatova chikumbiro. Tese tiri kuziva mune confusion, but tiribudisai nhamba yabhudhi.
nayo ndanga ndichiti ndichazokoza handisokwanisa kuti ndiisende namba yacho izvozvizvi ndinotomutarisa ndamupira kusitting room kwake uko ndikubedroom kwake kwandoti akutona hangu maita basa. Thank you so much. Mupe ifoni chino. Mupe ifoni chino ndinacho. alright Kola wakwira ino. hello Murise, Purise, Mushe kuri ndinofana ewa tiri right zveko ndangopirwa foni sorry. Pane tina sisi wenyu panapa. Sisi wenyu ingoti shamwari yedu kumafacebook kweduko. Anditi. So tisakavabatsira kuti vauye muri ndinonga munoziva kuti vane problem yemasiso. Anditika. So tavabatsira kuti vasvike kupi. Tavabatsira kuti vasvike kumusha. Tavabatsirawo kuti vaende kwadokta. Inove kwadokta ndofunga mazuva mariza kuti abuda kwadokta. Kuti masiso aya achatonetsa. Kunogona kuve kusatoona zvachose. So now tatanguvabvunza kuti what's your plan now? Nokuti makasiya vana muripo apa muchaona. Pakabwenda kusakira vakaenda muchitishandira maishanda nditi muchita zvese. Now pane chichine kuti hamuchakwanisi kuona. So saka tinokwanisa kudzosera ikoko kuenda henyu asi hamuchakwanisi kunoshanda. Saka muchaita sei? Ndopanga pane nyaya yedu. Saka vakati hatizivi ndodini kuti ndine vana. Tikati kumba vakati kusvika kumba kugara handina. Unaona? Handina kusvikira. Takaiwa kwa vakasha kumuna wenyu akataiwa. Ndinonguwa pamurume wakewo. Handika. Saka ndokuti ndinatosvikira pataitwa kumusha makabvepi. Vakadaibva kumusha simai vakashaika kune hanzvadzi. Handiti. Chibva chasajesa kuti alright. Hazvigone here tuende pane hanzvadzi ipapo. Nokuti hazviiti kuti mujambe protocol. Munoudza hanzvadzi ndocondition yandave nayo ishi mwana mai muchande wamai handiti. Okutadzewo kuti chivakai apo. Handiti. Akakupai pekuti chivakai apo. Isu tikubatsira kuti tiitewo 2 rooms dzekuti mugare nevana motora vana. Because iyo zvino vana vavo vakapasa zveshuwa. Asi havakwanisi kuenda mberi because havana mapepa. Vese havana mapepa including mai vacho. Saka chino vachitenda mberi nechikora vakwanisi. Ofuti kuZimbabwe vakadzoka kune bhimu. Ndocondition yave nayo ndozovanyoresa bhimu. Hani maona. Vokwanisa kuva chii vana vokwanisa kubhadharirwa exam fee voenda kuchikoro. Iyo vagerawo pamusha. Chino chitsvagwa chinhu chekuita vari pamusha pavo. Saka iyo vari kuti vari kuzviramba kuti handikwanisi kugarisana nehanzvadzi. Ndikati handina kuchigara mumba menyu here. Iyo achigara kwake. Hani maona. Saka ndozvavari kuramba. Vari kuti inini ndoda kuenda kwaSabhuku. Ndoda kuti Sabhuku andipe pangu. Handi. Tikati okay. Munoenda kwaSabhuku ndotakupai penyu. Handika. Okuchekerai okupai. But Sabhuku akupi asina kutaura nevakomana futi. Vana vepfumba kuvana mubhuti wenyu ava. Handika. Otaura navo. Okuchekerai. Achakupai sango rinenge rakati isatina mari. Handimoona. Ende hatibatsirivo vega. Tinobatsirana takawandisa. Hatingazorambi takamira pavari because already tatoita pati hombe yekuvabvisa kuSA. Tikavatoresa passport. Tikavasipa mari yekuti vaende kumasiso. Handimoona. Saka panozokliwa nei. Because isusu we are just offering kuti tokwanisa kuzobatsira kuvaka. But zvokuti tizoklina neminda hatizozvikwanisi. Handimoona. Saka ndo pavari kuti apa hagariki naye regai mubvunza munin'ina wangu ndosaka takunza ipano. alright munenge makuvabatsirawo kuti mutaure naivo I think ndo zvamungatokwanisa kukamuchiti. Thank you. Tazama izvozvo manje kuti chitipai nhamba taura nabhuti. Saka ivo vati vasikuda kutaura nabhuti nhamba isi kubuda. Alright, regai ndigozokutsvagirai but nhamba dzavo hadzisi paWhatsApp. Amene makukomunicata navo sei? Tinofona isi kudirect. Haisi nyaya iyoyo. Tinofona ikoko kutaura navo tonzwa kuti vanotumini because hatidi kuita kuti kupinda mushando vanobhutonga mushando. Titi we're just trying to help you. Togona ngoisiyana nazvo. Handimoona. Tikatongoenda mberi but tiri kutoziva kuti ito dambudziko ranaro semumwe wenyu. Handimoona. Ende handizivi kuti imimiwo sei hama nainini mamusvitsa makuti mobatsirawo sisi sei. Imini sei hama mamuri kuti mobatsirawo sisi venyu sei. Mamuchiti muri kuvabatsirawo sei sisi venyu. Because condition yavana iyoyo glaucoma yoka ndeyeropa. So that thing can come to you as well. There's a blood. So, imamuri kuti sasemi sasitseni munovabatsirawo sei.
say I say ukama so. Sezvo zvinhu zvacho zvinhu zvinogona kungouya zvinhu zvakamanikidzika tisinawo kana mari tichingobatsirawo pachinapo but hatizokwanisiwo kubatsira pakakura nenyaya yekuti tinenge tiino dzimwe mhuri dzinenge dzakatimirirawo dzinenge dzakatitarisa. Saka sekubatsira kwamakaita tinototenda zvikuru but izvozvo zvamataura zvekuti munokwanisa kuzovabatsirawo kuti muvavakire pekuti vange vachigarawo nevana. Iyo ndinoona iri idea yakanaka. Saka I think okay, hold on. Many people address a certain comment yatiri kuona apa. Munhu anyora kuti saka muri kuda kuvavakira kudzoko ende vamwe vanhu vane lucky. You are not a real diary. Hausi munhu wepano. We do not expect such comments from you. Yes, tinovakira tichadzanei. Takavakira vatanga tisingazivi. Takavakira inini personally gore rapera museri pamakati pamasazaba. Ndakavakira mbuya vana tisingazivi. Vandakangoona vachindira pasocial media apa. Ndikatoda kubatsira mbuya ndikatora namba dzanga dzipo. Mbuya vari kugara muimba endakavaka inini ndiri one. Ndova ndakazobatsirwa nomwe munhu akazotenga ma72 here nechi but ndakavaka imba iyoyo ndiri one. Mbuya yavo vachigara muchitumba so. Tikavakira imwe sekuru naumwe mbuya ane kwamutaro vatanga tisingazivi. Tikavakira tisingavazivi kuti vanogara ipapo. So what kind of a comment is this? Saka muda kuvavakira totadzanei ari mumwe wedu ibofu aita ubofu. Ndiwe mangwana vatete vangu vamazhinji handi expect kuti munokomenda kuti imagine pacomment yakapuswa kudaro imimi because mangwana munofuma muri bofu imimi mune vana mune mwana vanotoziva mudiki musikana munofuma mune situation iyi torega kuvakira here ndorega here kukuvakira iyi because kuchaya comment yakafana nayo yekuti saka muda tovakira manjenjenjeku here. Should I just stop? Yes, muri munhu wepano. No guys, you don't do that. Money comes and go. Hatina mari but tikuti tichabatsira because atove pasituation mangwana ndofuma ndiri bofu inini and vanhu votinga tovavakira itsimela vana pekugara mutogwadza kusaka muda kuvavakira. What's wrong with that? Who are you guys? So right now we are trying to find an option and say tovangavasiya ivanzi vave bofu tongoti madha zvangozi muri bofu tichitoziva situation yavo kuti vakamira vakadai. No, munhu uyo asi mudhayari but vatete vangu vakomenta mudhayari manjenjenje uyo mudhayari. Imatete vangu vachinja saidi ava kunyora kuti mafeki dhayari zawandisa munhu wepano. Saka ndisitoexpecta vanogadzisa munhu pakomenti iyoyo kuti anotadzanei kubatsirwa because zvatiri kuitira mai handivazive maya zvatiri kuvaitira ndokuvazivira mucomment section imo kubva kudhara tichitaura navo kubva kudhara kuwhatsapp zvatiri kuitira mai ava mangwana zvinogona kuitika kwauri iwewe tikatongomira titinewe. Saka ndisinochoose guys kuti ngakuitike uyu kana sekuti tiri kubatsira munhu takavabatsira ngawani. It's not easy kuvabvisa kusa kuvabvisa kuzimbabwe totoresa passport tatine hope yekuti toita zvakanaka havana passport yake expire vodzokera kuvana vonongodziya kushanda now havachaona tatinidzi kuchadzokera kwakuya zvakufanana handimaona ngatigei kudaro. Let's not do that guys. Isadaro sisi ndoda kukubatsirai kuti musete nhamba yanzvadzi yenyu since muri kuti zviri kukuremerai muri wavanhu vakasiyana pamusoro pakoko ipapapa mukatarisa pane tumaaro 2 twakatarisana kuti muri kutiona vabatsire avayo. Hello. Ndati sisi munin'ina wenyu ngakubatsireka akuratidzei pane maaro 2 pamusoro peko apo akatarisana mobaya ipapo. Mobva ma scrolla up mobva paWhatsApp moenda kumacontacts kwenyu. Hello. Moenda kuma. All right.
Mukamboziva life haisi yedu guys. Mangwana chinofuma chakuchinjira. Uchifunga paupenyu handiti ndakakumbira vanhu help. Unogona kuzongoya pano. Unogona kuzongoya pano. Uchifunga tinini zvangu zvakandiringanira handikumbiri munhu help. Mangwana unogona kuzongoya ipo pano. And they will not throw you away because of what or what. Tichapoita saizvozvo. Upenyu hamusi hwedu. Hamusangatidza chimwe chinhu pana mai avo. Hamusi kudzidza pana mai avo kuti vanga vachinja stuff vachata vachiona vangomuka vari bofu. Hamusi kudzidza. Hamusi kudzidza. Claro, guys. Hello. Mufoni mawo apa nakonda chindokwanisa kuniidzira here pafoni pangu. Edzera ndakateerera. 0714 33 42 46. Uyazonitsa pana ndakuda kuisa namba yako. Ndotangidzira. Mirai ndichona. Yeah, 714 714 33 42 42 46. 46. All right, Metrobus. When is it done? What is May. May? May. T-I-N. All right. Ndakutona madam Monday 8 of Facebook. Kurumidza shoma zvose nanyafamba panapa. I have to buy another place. Right. Itouya ukwire shamwari fast. Thank you Semi akachonyora namba idzo in case abaiza ngauya ukwire time yangu yafamba panapa guys. I'm left with 1 hour 13 minutes. Ndinenge to bus chef. Because I said that straight at someone because I put that as I kana pidiwa kasaba ska that's to up from the number. Oh yeah. Nokuchiona ndikuti vakambopfeka magirazi avana isitotopfeka magirazi nongona kufuma uchinzwa watore bofu guys imagine wakutotsvagadzira kuti kana zviya wanga uchibika kudai zvandiri kuita mangwana ndakutoti handichatokwanisi zvinoitika izvi nemasuda Oh, right. Munozvere upu wema-oats guys. Munouziva upu wema-oats. Munouziva upu wema-oats hausi upu hwewhite ndewe ma-oats chaiwo. Ndozvandiri kutoita. Muchidigirewa gati muchakuti musiri kunyatsotoona kuti ndarungo muntu amesiri kunyatsokuona sei kuti body is body. Hamune godo iyi. Majani. Sempre godo. Hamunawo. Sorry, the subscriber you dialed is power off. Sorry, the subscriber you dialed is power. Ameno. Pamoda semunhu anoshanda basa rekuita zvekukorokoza ka pamoda vanenge vari kure kusina network.
Alright. Saka ndaimira kadzoka. Saka toti hanzi tine bhifu nemina iko naimene. Toti mangwana tokonda because ndikuda basa guys. Toti mangwana ndichidzoka ndisati ndavata. Titakatanga nenyaya because ndikadzoka kunokwana dziri kumapasi 8 dzedza kuma10 ikoko. Tochingotanga nenyaya iyi because baba vaya futi vari kutorisa pressure yekuti maCID kuita kuti kana ndasizongovata pandinozongomuka ndokonga chida kuti muchida basa. Hanzi tikona chise hamusi kuona kamba apa. Ukuona wana guys apa. Ukuona wana. Ukuona wana. So mother namba isikupinda saka tochita FC mangwana tokoninya mangwana mugara muri pa standby handiti kamata. Alright. Alright po. So guys tochita mangwana kuseni. Tine gai ndichipedza zvandikuda kuita kana kandione kuti ndione kudzapata because pane nyaya anoona pane nyaya. So let's get to the bottom of the story. Andika let's get to the bottom of the story. And once moreover kana zvakakundira kuti tinovakira hatitenge zvidhina zvinongokanyiwa kumusha zvidhina izvozvo zvangokanyiwa. Chatisatongozvotenga ichisuma semende iwaya ndowatozongotenga masemende iwaya nezvimawindow frame nedoor maybe nelabor yemunhu otherwise zvidhina zvokanyiwa kumusha ikoko. Saka ndichaanza tisikuona edu guys muri kungozviitisa kuona ndokwamuri kuita iyo kusangoda chete kukomenta kuona ndokwanaita hanzi unowanga kupi upu kune vavo vanotengesa upu inonzi chii mugaiwa something saka makuseni ndopo toita nyaya iyi guys totangira ipapo antika makuseni touya toita nyaya iyi totangira ipapo kanzisa hatisi isu pane munhu wamaedha pane rima wo hatina muchimbiona one guys ndiona mandiona saka guys tobatsana mangwana antika chega ndipedzeni ndinhingiri kwazidai kumasure makundione makundione saka guys hanzi musajaiwakana zvidoe gaindibvisa zvisinyatsopona kuri kuda kucomplimento here kuti kwaibvisiso ichusi right ndaitibvisa zvisinyatsopona makuona kuti gara risina kutindiwa zvandaraita amurikuona right ndapinda guys baba ndokubata mangwana guys see you tomorrow